Vakasvika pasina kudai. Ba, neshanje dzako chete ndozinokunetsa kuti maybe. Nge munge munhu achinja nge nge vatova vanhu two. Tanga asiri iye wandakapinza basa. Ndiye. But paakatsvaga basa. Ah, nezvaari zvezvi. Ah. Nenguva ne- Eh, arikufambidzawo nenguva shamwari. Yes. Zvinhu zvinokunyora pana mwanda zvikaita kutopinda busy. Arikufambidzana nenguva. Apa Ukasara masara. Ukada kutsvaga makudo mugomo unomawana. Ukada kungofungira kuti chinhu chakaipa chete chinotoipa shuwa. Iwe usaise negative. Funga pane munhu. Kana munhu achingoita zvakanaka siya kana aita zvakanaka. And I don't think kuti pane chinhu chakaipa chaari kuita musikana. She's a good person. Oh. I mean, maonero enyu akauya asina kudai. Anoita ruzevha ruzevha nezvaaita izvezvi. Ah. Kumazimeka pakadai sekupenga. Eh, she's a good person. I like her. Munhu abhowa zvazvo. Ndatomupa uniform kutoita worse. Serious? Ah, zvatoita worse. Anenge achifitwa ka. Moti ndipiwo kamari ndambonotsvaga uniform. Tozopeta tozocheka mangwana. Ndomusiyana kushanda nei. Ai, idiki vanotengera size 48. Uniform yako pa one day wakuda kutochinja. Idiki vanotengera 48. Ngaachipfeka hembe dzake dzepamba. Uchipfeka hembe dzake dzepamba yamhosva anzi amindura. Uchipfeka skirt yeuniform yeye wakampa yacho anzi yaita diki. Ko kufitwa nehembe kuimhosva here? Ah, asi muri kumutsigira. Ah, iwe ndowakungofunga kuti bharada yezesipireti. Ko ndiri mwana mudiki. Ah. Ndiri kutoona zviri pachena yeu muri kumusapoti. Peta magumbezera. Amuonerero. Mabhisho. Peta magumbezera. Ah, bhisho bhiso kudeko. Mabhisho ese haatozivani. Ngandipete magumbezi ngatigoona. Ndipo mafuta ndibozora mafuta. Uchidzo mafuta. Oh. Haya, gore rino. Munhu achapfekedzwa ovhorosi. Ai. Jevwezela competition. Saka pakuti ndikuita maporisi enai. Uri kuti irwe zvaidhani. Aiwa, ndiri kuseka zvako kuti unopinda busy unogara wakachinja hembe every day. Kutye chii kwako? Inagadzirwa panapa ana ticha vachiuya. Kwete kuti ungataura kuti inini ndingafunga kuti haka. Iwe hausi munhu. Aiwa, ndiri mwana waMwari. Iwe ndondogara pano nya. Wauri mwana waMwari. Ndiri mwana waMwari. Aya. Ndiri mwana again Christian. Eh, mbere pamba yadyiwa yegonzo. Chi. Ndimainini ka. Kwaita sei? Uya. Kwaro chamachi. Mainini. Kwamainini. Hanzi. Mainini. Chiko yewe nei. Iyo. Chiko ne sweet. Sweet wangu mainini. Une sweet mainini chiko. Titaurire kana mainini. Ah, come on sweetheart. Come on sweetheart. Uzasei tati zvapinda pake futi pana yewe. Ndi mainini zvakasiyana chiko. Hati mwana mwene da mainini. Chiko, ngatibvunze munhu taucheme chiyapa. Chii naiwe yewe. Nzara. Nzara yeko. Saka tadya vanhu vopedza vanotoita wasirei. Newe yewe. Vane nzara mainini. Vari kuti vane nzara. Kana vakutaura ndiyei. Ah. Saka tadya vakatosiya plate yavo vachira kuti. Newe yewe nzara yauri kutaura ndeyeiko. Yechikafu. Yechikafu. Wasiya sadza wani. Mufiriji hamuna chikafu here? Sorry, mainini. Nzara. Shame, Kama usazida kurwadza. shame, shame, shame mainini. Eh? Ah, Nzara. Ndine nzara. Zvakwana, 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 toigadzirisa. Toigadzirisa mainini. Newe yeu. Yowe. Yowe. Eish, eish, sorry mainini, makutodonha. Oma, sorry. Newe yeu. Yowe right right here. Eh, madrama tinoona panapa ka. Chimuka mugare mainini. Ma. Chiko newe yeu. Chi. Ndine nzara. Chipfeka zvakanaka hembe naiwe. Soro yakwira. Tasosvoti yakwira. Zvapera mainini, tasinzwa zvenyaya yamataura tainzwa mainini. Nandi. Sorry, sorry mainini. Ndazvikoniwe. Ko zvino makuenda muchindisiya ndiri murume nengu. Ikonzo zvenzara ine ndazvikoni. Ina nabika zvandinacho iripo Eh, mutarisire kachikafu chacho mukitchen macho. Zvitarisire mumukuru ndakunovata. Moyo ona uso. Moyo ona uso. Sorry, sorry. Sorry. Yo, sorry. Yeah, yeah, sorry, sorry. Sorry. Ndogadzirisa. Nzara yako ndaiziva uri kuda. Sorry, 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 sorry. Sorry, sorry. Bamukuru. Bamukuru. Maita basa. Vanga asingazivi kuti pandakatorerwa murume nemusikana anga aripo ndakaenda kwambuya vaya vakandogadzira yeu kana akazongoita musikanzwa nemurume wangu kana pane chaachaita nemurume wangu ati yewe apengereke nenyika ati yewe apengereke nenyika tebenzi chaiyo nyatsodzisura mikwedzi Achapisa kunyengwa nebenzi kana pane chaachazoita nemurume wangu. Kana asati aitawo ndizvozvo, chainyengwa nemurume wese wanenge uchaona muroad. Yeu, ukangobatana nemurume wangu, ziva kuti nyika yese ichakunyenga. Uchavaviwa, uchaswinywa nekuzasi. Ukangotora murume wangu chete yeu, uchaona, uchaona, uchaona. Izvo.